Vatariri veSlyMedia TV tiri kuuya kwamuri nepart 2 yemwanasikana akapondwa kuMazowe paBelgownie Primary School uko kuri kunenedzerwa deputy headmaster vaDricos Chitate vanove mukoma wababa vaAnimo zvitsva. Vanove ndove mhuri inofanira kunge iri mhuri yokwana Animo. Patakaenda ikoko tichinoita hurukuro nababa nasekuru nehama dzakarasikirwa nemwanasikana uyu, takakumbira kuti titaure nevanhu vemunharaunda, asi vamwe havana kuda kunge vachibuda pachivhitivhiti, asi vakatipawo pfungwa dzavo vachichema-chema kuti murume uyu anonzi Dricos akambobatwa kuguruve akaregedzwa, imomo ari muMazowe akambobatwa zvekare akaregedzwa. Bviswa mapatsi, tine mwana akafa panapa akabviswa mapatsi, nhasi munhu anobatwa haana chaanozotaura. Panyaya iyoyi akatenda akaferefetwa zvekare nemapurisa vari kunzi vakazoburitsa kuti hapana umbowo huripo unotiratidza kuti ndiye Dricos akanga azviita, asi kutaura kuno Dricos akarova pasi nekuti akabvisa mbatya dzake pachikoro ipapapa, hatisi kuziva kuti akaenda kupi. Veruzhinji vari kuchema-chema kuti izvozvi ndo zvakaitika kuguruve paya pakaurayiwa vanhu vanokwana kuita 5. Mushure mekunge vapondwa pakazobuda nyaya yekuti vakanga vari vanhu 3 vakauraya Grace Zvitsva pamwe chete nevana vake nevazukuru vake 2. Naizvozvo vanogara munharaunda yeMazowe vari kuchema-chema kuti nyaya ye-catch and release ndo yakuvadzisa uye nekuita kuti vanhu vazhinji vapedze kuurayiwa mukati menharaunda dzatigere nekuda kwekuti vakasungwa vanoregedzwa. Vari kuita chikumbiro chekuti dai vanhu ava vachimbochengetwa kwenguva nekuferefeta kwavanenge vakabva, kuti zvavakabva kuguruve vakabvira nyaya yei. Tiri kupfuurira mberi nekukupai hurukuro yatakaita nemwana wachief Chiweshe, mwanasikana muzvare akataura kutsutsumwa kwake, achitaurawo zvekare kuti kunyange nemi majournalist muri kuita let down society nekuti hamuzi kunatsotsvaga nyaya. Pamunezenge maakutaura nyaya muri kungodzitaura muri paredhiyo nepaTiktok musina kusvika paground. Toda kuti munzwe zvehurukuro yaakaita yatakarekodha tiri paBelgownie Primary School panove ndo paidzidza Christabel uyo ari kunenedzerwa kuti akapondwa naDricos Chitate pamwe chete naticha vake. Takanga tatenda Magara pano paSlyMedia TV tinodzifambira. Inzwai hurukuro yatakaita naye achidya marasha, achipupa, achipopota, zvikuru sei akanangana nenyaya dzekuti makuhwa anobuda paNational Television asi asiri echokwadi. Ngatimunzwei achitaura. Facebook nendichiona nditi zvese tichiona muri kutsvaga ma-likes nema-comments. Zvamakaona zviri paSlyMedia TV zvakaripotwa zvisiri right ndezvekuti ndamboti mimi mati majournalist ka nema-Facebook anditi muri kutuka majournalist anditi isusu tisu majournalist acho tisu majournalist acho nabasa nazvo muringashaya basa nazvo kana kuti mati tikutsvaga ma-likes mati tikutsvaga ma-likes aiwa zvasa hamuna chamakaburisa budi zvitsva ari kutaura ari ega. Mira zvitsva ari kutaura ari ega kuti ndakandiri ndega pese pakauraya. Mira kanditopedza zvitsva ari kutaura kuti ndakauraya ndiri ndega. Ari kutaura ndakauraya ndiri ndega. Toda tibatsirane pamene tienda. All those people, man. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.
hazvisi correct zvezvi. Pane zvaakatoviga zvimwe zvinhu zvaasina kuburitsa. Pandiri kuramba ndepekuti vanhu imimi muri kuuya kunoko motora information yedu, you go out there mopublisha malikes nemacomments opinda, malikes nemacomments opinda, malikes nemacomments opinda. Handiti maita mari. The real thing background still on. Saka tiri kuitei? What are we doing? What's the way forward? Vakaurayiwa nazvitsa. Handiti vaibviswa maparts. Tine mwana akafa panapa akabviswa maparts. Nhasi munhu anobatwa haana chaanozotaura. Tiri kuda kuziva maculprits vari kupiwa zvinhu izvi. Tovaziva sei? Ndimi vabereki vacho. Ndobasa renyu manje imi majournalists. Kumapurisa muri vaisa pa. Problem yamuri kuita ndeyekuti munouya so mobva maita zvamunoita. Chandiri kuramba chekuti malikes nemacomments ndo zvinhu zvamuri kumhanyira kuti muite mari. The real issue muri kuisiya paground isina kupera. Tsvagai kuti vanhu ndaanani vaipiwa zvinhu nazvitsa. Tooneswa kuti iyi kanga irapa iyi ndo yaipiwa mabody parts nazvitsa ichigadzirira vanhu mishonga. Uyu munhu uyu ndiye ari apa, uyu ndiye aipiwa mabody parts uyu. Tine mwana akatorwa nhengo maanimi akabvarwa miri. It's not good. But kana mauya pano paground handiti amutsvage information munoda izvo zvamatoita izvi. Malikes nemacomments, malikes nemacomments, malikes nemacomments. Zvenyu zvaita mari yapinda muhomwe. You are done. Mapurisa anoshanda necommunity handiti. Imimi community yacho ndimi mune mapostori acho nen'anga dzacho. Imimi ndimi mune mapostori acho nen'anga dzacho. Haasi kumajournalists man'anga idzi nemapostori. Izvezvi tiri pana handiti tine prime suspect handiti Chitate. Prime suspect yada ishanda yega. Manzwa, we have people vari kwakresuku vari kuziva noziva nyaya mani vakarelaxa izvezvi bhinya redu hombe asi Chitate. Bhinya redu hombe asi Chitate. Chitate angona nga angori mastermind. But bhinya redu izvezvi rakagara rakadai rikutoseka kuti hapana chandiri kuita sei chandiri kubvunzwa. The real truth is bhinya redu is out there rakarelaxa. Chitate anogona kunge ari mastermind wemadhiri aya kana kuti ari anozoziva kunozopedzwa kuiswa chinhu handiti. But mamaster vanhu vakaita chidhiri ichi because mwana andi ari kunzi akafamba akatoendekwa nanamba ibobotoko vakamuona achidzika. Asi manje isu mafambira takaita nditi mwana kuna murodzi anausi kuti zvazoitika zvazvanditika takafamba tikanoona paklasi mwana achikodzika ipapa pamatombo papa ndopa zvakaperera handiti. But tiri kuti munhu haana kuita chinhu chiega muno munotori nemaculprits ari munomu abatwe iwayo. Isusu kana tauya manje hapana ari kutiudza kuti culprit ndinhingi. Hapana tiudza kuti ndinhingi. Isusu hatinzwe nyaya zveparedhiyo kana zvepaTV kana zvepachi. Tinouya paground mopopota zvamukuita so handitika munyatsotiradza kuti ningi hatitye kuenda kwaari munhu. Hatina isu maculprits so far. Hatina maculprits asi zvitsa zvakangobuda live kuti headmaster wekumazowe handiti mirai zvakanyatsobuda direct takazozwa maredhiyo kuti headmaster wekumazowe aita sei asungwa ndikunyapa here asi hazvinonzi mazowe mirai maifanira kungoenda kakupolisi. Tinai headmaster uye akadzi asungwa handiti because akazonobuda zvikoro akatoita haisi more than a month ari mujeri. Information police haibudisa information munhu achiri under investigation ndosaka tichizouya paground kuzobvunza imimi vagari pamafuneral ese akapondwa nazvizva takatiripo iyeyu dricos iyeyu ataurwa handiti takanosvika pamba pake hakuna journalist akasvika pamba pake kunze kwedu isusu tikationa mukadzi wake mukadzi akati asi Dricos aifamba masikati achienda kunoita basa rechikoro achidii handiti. Imimi zvikanzi munhu ari kuHarare izvi kana zvikanzi Sylvester Tafumani ari mubhindura unoziva kuti mutangira papi kumutsvaka. Pavakanzwa kuti headmaster wemazowe padistrict hamupaziveri tauyawo tiri vemedia tiri kunyatsonzwisisa. Handina tuda aenda handisorinangana namba dzake. Ndo panofira nyaya ipapa because patinoya paground ka vanhu vanodzinzvenga vakaenda kudistrict ani mazati mazawe district ririko district makanyatsowana information isusu taida kuenda homicide yakatotaura kana mukaenda pavhidhiyo pedu pane nyaya yekunzi majournalist musaende mberi kwehomicide
takamira ende zvitori pavidhiyo mukaenda papage pedu izvozvo takaescotwa isusu baba ningirikini takaescotwa nemapurisa kubva paningirikini patakatida unosvika pakapaurayiwa vanhu naenimo tichiinvestigata nyaya dzani sematauriro avari kuita isusu tirangoti tivazadzisire kuti haasi wese journalist anotadza kuita basa, haasi wese teacher anotadza kuita basa, haasi wese teacher muurayi. Saka kana vanhu vauzoti kana mwana akaurayiwa naticha wanobva vanzi mese saka muri mbavha, muri varoyi, muri masatanist, zvikanzi muri masatanist, maticha mungazvigamuchira koi muri kuataka journalist wese kaini inini ndiri kuataka majournalist vauya imimi mazongopedzerwa shungu because inini ngadziuya hadzo namboramba ayi shungu ngadziuya kuti akauya paground rekana kuti akaita zvekuudzwa journalist iye akabudisa nyaya isi havana kuya paground hapana akamboya paground anonzana nai makamboona uyu anotaura paredio akamboya paground uyu anobuda patiktok akauya paground tiri kuti vanhu uyai paground muwana correct information. Isusu tanguya zvokudzidzisa ndo maitire edu vanhu 25 vakauraya nazvizva takasvika SlyMedia TV hatisina kusvika kwazviite isusu hazvi munofona kuti naimi zvamukubudisa izvi nezvatakataura ndosati tinoda imimi muchizvitaurira kwete isusu vakati totozi takataura namining vati zvakati kana tataura nemugari aiwa mungamborei ndosaka takukumbirai kuti munokwanisa kuitawo komenti here nokuti kuziva kuti mukuita sei zvokuti taigona kuenda tisina mbotuhai titaure tobva tangoita sei nekuti ndimi vakadzi vekutanga vatasangana navo ari manzura matauro andatete ndimi vakadzi munorwadziwa nekutakura nemimba mwana uyu akatorwa pakati pedu mune chekutaurawo here sechi zvobva zvasvika zvinhu zvese zvatinoita isusu to be honest iye kutaura kuti munin'ina wangu akatopiwa motikari napresident yekufamba achiteedza makomuredzi ese angarwa hondo ari mazvo ndo zvimwe chete zvatiri kuita zvikutarisa pese pane nyaya tinoita se tinosvika hatimbosvika totaura tiri paredhiyo toti tanzwa kuti kumazowe kune zvakati ayo isusu tinoita se tosvika pano tikasikoshaya tobva tadzokera chingoti tashaya nekuziva maitiro atinoita nyaya izozoonesana ichero nevemaredhiyo kuti vasati vapublisha nyaya paredhiyo tinokumbira kuti vasvike paground dai vakauya paground handiti vakataura nematicha vakataura neparent vakataura nezvikomiti sezvamaita izvi mataura neparent handiti its unfortunate kuti weekend maticha hapana watingati unogona kumuona but izvozvo ndo zvatinenge tichida izvozvo masvika paground handiti mauya kunoku mapurisa votitsvagira macaoperate saipapapa pakatobuda kuti imimi manje majournalists ndo penyu pamaifanira kuchiita zvitsa ataura kuti inini ndaipa mabody parts handiti vanhu ava ndaipa mabody parts vandaicheka vaivai takatoenda sekutaura kwamukuita iko hati akataura zvachirweni akataura zvokuti chirweni ka takaenda kumba kwana chirweni pamba pana chirweni isusu takasvika ipopo tikataura navo ambuya sezvamuri kutaura izvozvo ndo zvatinotoita izvozvo tikaenda kuna ambuya vacho tikanzi muri kupa mushonga munhu wekuti adhisapiye takasvika kuti hakuna mujenasi takasvika iko nanhasi hakuna munhu akanzi zvo baba vaenimo zvitsva baba vaenimo zvitsva vakapinduka vakaita nyoka vakabatwa nemapurisa mupurisa yakarita akauya takamutevera tikanotaura naye akataura zveshuwa vakadhisapiya nchivadzinganisa so baba vakaita se vakaenda isi tinoteedza nyaya hatimboregera nekuti tatofona kuguruve kuti tikwanise kusvika tichitotitsvagirei kuti kunokwanza hako ariko here kuti pamba pake takatopasvika mune here ikwe ipapo chiri kundibhowa handiti unatsona munhu ari kubuda patiktok achitaura zvakazoti kumazowe haana kana kukutsika information yaari kudza the world kana foni maparents acho haana kana yakanselawo zvake kana kansela kana sabu kana manje apa kansela mtovawane because vataenda kuguruve kunhama kudzambuya vanhu tinovatsvaga tinovafonera tikangowana namba yavo chete
Ndatofona kumusha kwake chaiko kumba kumusha kwacho. Saka mention de mazoe kangonzi mazoe. Mazoe anonzi pakati. Joda kanzwanzi Belgownie. Deka kasvika dala kamunyura patakaenda komisa kutsvage because nyaya yakanetsa pakachitatu pepanyika. Maparents vakamboda kumuva nditi. Saka chakaitisa ndechekuti munhu akareleaswa nepolice achinzi not guilty. Munhu anenge ari kumalawyers mutobva tava panapa ngoma ngwenjeri munhu anzi not guilty handiti ari kumalawyers iwewe wauya uri pamberi kuridza ngoma nebut mari yekunobhadhara munhu unozewana here defamation kareti wazi vachida zvavo munomu chinoswera chavharwa chikoro ichi asi tiri kutongo kutiwo zvedu hatisi kuda kuti chikoro chite sei chivharwe nekuti chikavharwa hachivhurike munozviziva imi kuti vakaira veeducation vakiya maoffices kuti azonzi akiinurwa it takes a time saka isusu tiri kuda kuti ine semari mwedziro ndakanga ndafara mwana uye paakauya achiti bcause ndakafumudza kuti pauya achiti ndoda kutora zvinhu zvangu akatora zvinhu zvake nyaya yaita sei yabuda yapera the culprits are saka apa ezvinezvi kuti polisi isunge uyu anonzani chitati havana physical evidence inoita kuti munhu aita sei asungwe chero ayo spirit iri kutaura handiti but polisi haitambire zvipi izvozvo saka isusu tiri kuda kuti dai culprit yedu yabatwa chiyo yakatitaura izvozvo pano chiyo yaitichitaura izvozvo ndo zviri kudiwa madzimai image yenyu atikuti image yangu ndochikechi inini nditori chiya ledwe musangano weZANU-PF musangano wetonga handivhunduka handitimi vamwe vanonzi tofanira kubva tataura neleadership daidze sabhuku ina hanhu achandotya kuti bhozipamusoro pasabhuku sabhuku achandoteera baba wangu vantu tikwanisa vana vachikwanisa baba utipa ini comment yavo zvatika mudunhu mavo tikwanisa kutaura navo achifune makuenda kumwa kwavo nyika yavo vakauya iwe tora kamera vatete vareda wambona chera achivhunduka chandisi kuda kunogadzirirai malikes kugadzirirai mari dai zvazvizvemari baba Brian isusu tiri kurwadziwa tisi takaruza vanhu audaneta mari mudzimba muri kuda here kuti ndikuratidzei kuti hazvina mari ndikuvhurirei malikes mirai tikuvhurirei chagwa ndasikinya basi une screenshot refacebook reya pane 100 ine 100 nji ine 100 nji 150k views pane $50 cents toda kuti tigadzirise nyaya yepfungwa dzamune munadzo kuti malikes ane mari imi journalist wamakaona ane malikes ane YouTube akatenga mari nemari yeYouTube ndiani atone 17.2k 560 comments uyo ndo wamunofanira kudhila wrong information ndo wamunofanira kudhila naye hapana kana kwata hapana kana kwaanombosvika kana kwana zvitsva kana kupi ushu isusu ivi angosvika pavidhio rake akangoti like handiti yatomari ndo zvatoda kukuratidzai kuti data rangu riri kunenge richitoshanda futi kuti ndimuona sara zvinhu zvenhema ndo zvatoda kukuratidzai kuti hazvina isusu kwatiri isusu kune vava vakagara pamwe zvine mari isusu mari yatinesa petiri kuuya kunoka hatimboiwana unoita 189 views handika 189,000 views unowana pakanzi nefacebook $89 cents aiwa iro $89 cents racho iro rinokwana here kusvika kunhingi kubhindura mari yataisa petiri kana ndimiwo kana chimutututu chaicho chinoiswa $89 svika kubhindura handimukona kuti apa pakatanga kutaura inonzi chisiti pakakatanga atomboibomba sara zvokunyepa ndizozodzoka kugadzirisa
munoenda here papeji muchinotaura kuti manyepo imimi vacho mune data handitopenga handidi kutukwa nevabereki because ndikataura kuti uri kunyepa handiti zvimwe zvakutaura kunyepa handiti vabereki vanotuka handikubona vanhu vasingagadzirise zvino havadi kukomenda unotukwa baba social media mezere unotukwa kudziya ndizobondijokwediuri kurevana because ndenda zotaura chokwadi inini nyaya ndiri kungoramba ndiyo iyi ivanhu zvavanoita ava enda haasi mujournalist futi muri ngotipenda nebrush risirira haazi mujournalist ushu haazi journalist saka imwe ngoti munhu ari pasocial media mobva mamukanda kumajournalist muri kumisirei kumajournalist asina mboenda kuchikoro chemedia haana haazi journalist asi haazi journalist vari kukwadzisa vanhu vakada sebcause wangoita kafoni kako nedhata rako wakutozvitori journalist maona so haana kana expense yaanayo ndedhata ramazuva anonzi chirere smart for you ane smart for you yake iyoyo obva aita nhingirikini yake pastori yake handiti but haazi journalist hazvambosiyana nemwe munhu anongofamba achingotaura zvokungoti achiita name dropping yekuti because ndiri musangano president vati hani mazvo variko saka kuva majournalist tinavo asi hatingasvibiswi vatorega kuita basa retinokudawo kuti mumwe munhu akangonhongawo foni yake akazvitini ndeta se usina chokwadi but imimiwo tiri kukumbira tichikusiyai kuno kuti imimi siyai kuno kumoudza mp wenyu nakansela wenyu osvika nenyaya iyoyo kuofisi kwamambo oendawo kuna chifu wavo mukuru handika vasvika kuna chifu wavo mukuru woti tine dambudziko rekuti munharaunda dzatigere chokwadi chiri kutaurwa pareji hachisi naningi isi kana taura tinonzi tine jealous hani mazvo inai vakomana vamuri kutaura vari kuona patiktok handiti kuti unotaura kuti avana ava ngavaite semazuva ano kwaane mutemo wecyber crime ngavabviswe Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.